Right, chekutanga tinotanga taziva kuti ndazwa kuti kune mapurisa vakanda mategas panga paungana vanhu. Toda kuziva kuti mutemo upi unokubvumidza semupurisa kuti munhu ari kudemonstrata akandirwa mategas. A peaceful demonstrator unzi akandirwa mategas. Zvimwe zvinhu tinotanga taonesana problem hombe imwe iripo tisati tatorwa advantage nemadictator Hana Mnangagwa. Problem iripo ndeyekuti maZimbabwenzi tiri makaward. Ngatimbobvumirana ipapo. maZimbabwenzi takawanda makaward. Ndozviripo. Iko zvinezvo right. Ngatitarisei situation iri pa ground. Vanhu vabuda vakadhande tinoratidzira. Umwe akukanda manigiri but iye ari kurohone namo same namo ikurohwa vanhu vese vavo. Ukanda bosi tauda kuti tichiverengerana chatosara zvesoka kubuda toda kuverenga kuti mutemo twese twemundoshandisa semapurisa muchinzi muri wapa vanhu mhosva tozvikanda zvese pasocial media manje kuti vanhu vanyatsoziva maboundaries mozoti explainera kuti ndeupi wakanzi munhu anofanira kukandirwa nigirikini kana achinga apinda akanigirikina potato ndozvititoda kutoziva bosi zvacho zvakunyanya manje takatoshatirwa because zvitoitika pa zvakatoshata. This situation is not even good now. It's not even good takatoitarisa as of now. Zvichatombonakidze to be very honest with you guys. Hatichatomboswere tichitoitisana zvinhu zvakadhakwa izvozvo zviri kuitika ipapa apa. Chii chakadaro ichocho? Unokandira munhu dictator anotora mukana because aona kuti imimi maZimbabwenzi amuna kubatana ndosaka achizoti regedza ndibude ndinovatorera that advantage. Uri mupurisa uri kutoshandisa kukanda tegazi. What kind of imimi makazvitarisa munofunga kuti muworld kana muAfrica mutoverenga kuti unoita basa rechipurisa ndiani anokudedza kuti policeman? Ndiani? Ndingatitaurirane ndiani anokudedza kuti you are a policeman nechibhutsu munenge muchinhuhwa kavakomana vamapurisa munonhuhwa kamapurisa unhuhwa dikitari mwere kuti unototisha kuti munhu ichi chikuswera chidikitira chichinhuhwa mamwe mapurisa enda kuSouth Africa vanoti vanonhuhwa zvamunoitera izvozvo vanenge vachinhuhwirira perfume munotoiziva imimi vakomana imimi nzara chacho ikozvo munonzi munhu amupurisa anoswera achidya sadza redhola rekutohadhira utodyana nemabhonzo munhu wamupoliceman anotapedza basa anoita kumirira makombe unoenda akagariswa pakadoma wotonzi uri policeman vanhu vokuya voti tiri kuda kufaitira kuti tive ne better nigiriki better country vanhu tirarame zvinhu zviri better tese a better Zimbabwe offer ma opportunities are good for everyone iwe wosvika wakanda mategas akadaro. What kind of stupidity is that? Ataneta mana chiko nemimi makomanemi chi bosi vanhu vabva kumativi mana enyika akasiyana-siyana vamwe vanhu vakaurayirwa hama dzavo nezvivanhu izvozvo zvimadhistricti iko zvino zvimota dzese zviri kunzi zvigananda zvichida izvo zvichipengereka nhingi millionaire vakagara pasi imari dzokuti dzaifanira kunge dzichitengwa mayunifomu enyu mimi imari dzokuti dzaifanira kunge pachiwedzerwa maallowance enyu imari dzekuti mungadai muchinzi mimi muri kupiwawo mota dzebasa. Ende kune dzimwe nyika vanofamba nemota mapurisa ese anonzi anofamba nemota anenge achitoenda nemota yacho kumba itori take home mupurisa but anototi achitopedza basa akutoishandisa futi otoenda nekumba kwake ndozvatotoziva varizo so that havasi vanhu kuti vanenge vachitambudzika anototora advantage vanotoenjoy basa ravo because ari kutoona mabenefits anobatika. Imimi munei nditaurirei kuti munei mapurisa wenzi wangoenda kunokanda mategas guys muri right here mimi muri bobosha zvizvo nemo vakadzi vacho ndimimi nedambudziko vakadzi vacho ndimimi muri kutoita dambudziko hombe chairo kuti munhu anobuda pamba hamusi kuisa common sense mumusoro mavo ende vakadzi vacho muri kutoita dambudziko kuti hamusi kutombavahurira vakomana ivava ndosaka vari kuramba vachiita upengereko huripo iwo muri kuita dambudziko rekuti muri kungoaccepta zvese. What kind of stupidity is that? Why muri kuvapa mukana wekuti vange vari nigirikina vachiita zvinhu zvakadaro because murume abva kune mhuri iri kupopota abva kune mhuri iri kucomplaina kuti zvanyanya izvo anoita something better. Iwe unofungudza kuti iwewe wabva kumba mukadzi wako achitaura kuti maschool fees panapa zvakadhakwa because mari yamushandira vakomana mimika. Let's be very honest. Opportunity yekuti munganzi mukatenga dzimba mese muri maroja mimi ukatoona nemba mupurisa said kuti ndovaya zvigananda kuti vakaba vakaita zvavakaita mari yamotambira mimi aitenge kana stand muHarare meme we know ma prices anodhuriswa nani ndiani ari kukonzeresa all that but unobuda uchiti vanhu vati vari kuda kudemonstrate people they want a better country offer ma opportunities to everyone unonzi waenda unokanda mategas muri right vakomana mimi
aiwa mazimbabweans ndo patone dambudziko mazimbabweans chikawadi chitoriko kwese umwe unotoona nokudza ini ndiri musoja amene kuti chisoja utsinye here kana kuti chibhanditi chamune mchinzi muitire vanhu chacho unozwira chirule chimoti kandira mategazi hichi muchivhundutsira vanhu chikidzira vanhu muchiita sei zvanyanya guys. Enough of this nonsense, enough of this drama. Zvimwe zvacho vanhu tikaramba takanyarara hatina kwatinenge tichienda senyika. Taneta hatichada. Pasi nemapurisa anonhuwa. Tinoda kuti tinhikirikini toramba tichisekwa tichinzi mapurisa anonhuwa. Pasi nemapurisa ane nzara. Nekuti pese pavanenge vachifamba vanenge vachingofunga kutonyoresa munhu. Pasi nemapurisa iwayo. Ndo zvatiri kuramba izvozvo. Pasi nemapurisa anonhuwa, pasi nemapurisa anenge achingofunga kutonyoresa vanhu nenyaya yekuti nzara. Let's face the music together. Let's face the culprit elephant in the room. Let's go and face them all. Once and for all. Tese tongonanga varume tatuuya panapa. Mapurisa utanga kuti nini nanchada. Ndaneta nenyaya yekutorera vanhu mari zvichoko momwezvi. Ndosvika kupi? Pamwe parikuitwa mhosva hombe chacho yaparwa kuti ufanira kuti unoona kuti paitwa justice uri kungorarama nemari yekuti watora wayakujika. Zototanga zvinhu zvakanaka wotozviona ngotori right. Pamwe pachipani patoraiwa munhu chazvo kuti unopa iwo ndobva watobata munhu. Muri kungotonyorwa muchisiya vanhu vachienda. Nawo makuda kunzi pakuda kuti pagadziriswe nyaya yekuti muwanewo mari inotenga vakomana, mari yekushandira cheziya chakakosha. Amudi kandira mategazi muri kutotishandiswa zvinhu zvakapusa iye akarara mumba kwake ita kuti vanhu vari kudhara tavatadza vanhu vari kudemonstrate mutanga matopiwa order. Aiwa, as a professional police officer hapana pete toda kuinzwa mbiri iyoyo, toda kuinzwa that record iyoyo yekunzi hanzi mapurisa anga ari paduty acho akadzingwa basa ngekuti aregedza vanhu vanga vachiita zvinhu vari kuita zvinhu zvemademonstration. Ndizvitori nani tinzwe kind of nhikirikini yakadaro kwete kuintimidata vanhu, kuintimidata macitizens. What kind of that? Muri mapurisa vakati mabhuli, mapurisa anonzi polisi yakubhula vanhu. What kind of country is that? We are sick and tired. Ndati pasi nemapurisa anonhuwa, mapurisa aisa anonhuwa ndiwo vari kukonzeresa zvinhu izvozvo ende vanonakidzwa nekutonhuwa kwavo. Havatombozvinzwa kuti vanenge vachinhuwa. Watozoenda pasaidi nekuti nemudhara uri kunhuwa wani chii inzara muri kunhuwa wakomana. Aiwa, ndosaka wakomana makomba achitokutiza aya akatomukwanisa kukupa siti wakomana hautorina nemari waswera uchitenderera uchinhikina. Tiri kutorwadziwawo nezvinhu zvakadaro. We have brothers and sisters chinchi vekuti vanenge vachitoshandawo mumadepartment iwawo. Unotozonzwa tsitsi munotozoti taneta nekutodonetera vanhu hama mupurisa kuti akumudonetera zvinhu zvaoma haana kana chari kucontributa kumafamilies hapana kana chiri kunhikinwa chari ngoita nguva yakapfeka zeuniform nemafamily gathering hapana zvinenge zvichicontributwa ipapo ari kungocontributa nyaya chete. Right, muri Zimbabwe gedze tingodaiso pakashata nhasi pari busy. So kana uchingori muSouth Africa uchida kuregisterwa company zvakakosha bata ive education research ana mukoma Owen vanokwanisa kuregistera ecompany vokuvhurira FNB business account vabatei panhamba dzandiri kushowa pascreen ipapapa. Mongoti tataura nakulienti akatiudza kuti kune discount iri kuitwa ikokoko. So kana muchinge muripo vamwe vada kuadvertiserwa mabusiness enyu garai mandibata futi zvekare nhamba dzangu I think maakudziziva. Nhasi pakaipa vedu wega titomboonesana zvinhu zviri kuitika apa tiri kungoti pasi nemapurisa anonhuwa ende kana uchiziva kuti unodeedzera kuti pasi neZANU-PF yacho iyoyo iri kuita kuti ite mapurisa anenge achinhuwa dikita nezvinhu zvakasiyana-siyana. Tanga nekulike this video kuti ZANU-PF yacho iboyikane. ZANU-PF kuti pamapurisa anonhuwa munyika shuwa kuti mapurisa kuti vanotobhula vanhu chokwadi. A police must be a friend. Mapurisa ngadzive shamwari dzekuti anenge achifara kuti ari kudya achiguta kumba kwake nebasa iroro obva achichengetedza citizen kwete kuti unokandira mategas kuvanhu vanhu vafema mweya wakashata shuwa chii chakadaro ichocho ko vanhu vakafa naimi kuti vanhu musaungane ipapo munenge maakunyanya imi.